kuchingamidza kwatiri kuita vatariri veSly Media TV. Pano ndo patinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika munharaunda matigere. Dzimwe dzenyaya dzatinokupai inyaya dzinenge dzichisuvisa, dzimwe dzichida kuti imi sevatariri munge muchibatsira vanhu vanenge vachinetseka kudai. Dzimwe dzacho inyayawo dzinenge dzichida kuti tikudzidziseiwo nezvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika matigere. Zita ndinonzi Simba Rashe wekwazvidza. Nhasi uno ndaita mukomana wechidiki anonzi Terence Mpofu mustudio. Terence Mpofu, sangana nevatariri veSly Media TV iwakwazise. Makadei matereri. Terence, une nyaya yako yakaitika kwauri. Ungatsanangurira here kuti zvakafamba sei kubva pekutanga uchibva kumusha kuzosvika wazodzoka zvakare munzvimbo yeHarare? Tiri kumushawo tichingokurawo vanamukoma vamaranana achingoendawo joni tichingova kuti kunowanikwa mabasa sezvo munhu unosenge uriko tichingovawo vane vachidzoka tichingovawo makwai. So ndakangosangana neumwe ngomana aichava ndengotoshamwari yangu ndichingotomukoma semunhu wemuraini anonzi Munyarazi. Ndobva nditi mafana kune basa paJozi handi kubasa. Atonditi gadzira mari tibaye kubasa. Tatoti alright, hapana chakaipa. Ndobva tasimuka tichienda kuSouth Africa. Ndobva tasvika muPolokwane ndopakanda hatiri uchiri murodhi akatonditi ndine mari yakabatana ndibhadharire R400 paboda ndidi pakurosesa then ndozokupa chikumberi. Ngati hapana chakaipa. Titori murodhi taitofamba tichionakirwa totaura nyaya tichitonakirwa sevanhu vakutoenda kubasa tichitorongawo sevanhu vaingokurawo vose vomaraini. Tasvikawo muPolokwane ndopakanditi shamwari tava kuSouth Africa kuno kuchitsvaka basa. Tikati koenda zvikanzi aenda kutoitawo mezi dzangu chitozoitawo plan. Ndopakatondisiyawo ndiri mustreet ndakatongogarawo. Sezvo ndiri munhu anga asina kwaaiziva tatongogarawo paya ndichifunga kuti nditi saka ndoita sei semunhu anga wane fiye ndasiyana mari ndakasara R20 chete apa mari yangu yanawo ndidzosera. Saka zvakanditorera nguva ndichifunga kuti ndoita sei. Ndakangogarawo svikawo zuva rakatosvika pakudoka ndisina chandaita pasairoro. Svika ndazongotsvakawo pekurara pengotiwo apa ndopasangorarawo ndakasamirawo bhegi rangu ndikarara. Then day number 2 ndobva ndati alright, hazvinei ndozvinoita upenyu. Ndichidzoka basa sezvo ataura kuti kwene ngomana. Ndotanga kutotsvaka basa ndichitofambawo mustreet ndichifambawo but hapana kwasa kundinzwisisawo kana kuti kwasa kundibatsirawo. So angokwasawo kubatsira kwasa kuti nditsvairirewo pashopu pangu apo wandikorobhera then ndopawo kana R5 ndopawo kana R10. But kuti zvidaro manje basa racho rokutoona R5 kana R10 wakwasa kuonana pa1 pazuva kana kuti after 2 days. So ndakaita 2 weeks nemastays ndiri muPolokwane. Ndikandaona ndichitsvaka basa ndikaona kuti apa hapana chinofamba. Semunhuwo kana ari pama1 ndochingoramba uchinamata uchingorarawo. Then day number 3 yacho ndiri muPolokwane ndakarara ndasvikirwa nakomana ndokundibirawo bhegi rangu. Matsotsi ndondotorawo bhegi rangu nefoni yangu ndondotorawo madokumenti angu ese. Ndongosarawo ndine hembe dzandakapfeka. Ndatokutanga ngorarama ndatova netsvinawo paya ndikasvikawo pane mvura ndombogesawo sekugesa kuwacha hembe dzisina sipo yadzizobvisina yeshe. Patinochizama kuti uonekerewo kuti uri munhu pane vamwe vanhu kana uchitaura nevanhu because vanhu vanangofunga kuti ukaona netsvina kuti wamupengo. Svika ndaona kuti munomu ndogona kutofira munomu. Nditsvake plan B. Plan B kandidi ndidzokere kumba. So ndaimbozama kuendawo pamabhasi namalaicha chichi vanhu vanongouyawo sesimside but yatadza kutibatsira. Svika tangoti zvakafanana. Hakuna munhu akambovimba naMwari akakundikana even chero mubhaibheri kana pese pese. Inini plan yangu yandanayo ndokuenda kumba. Ndichienda kumba kwacho ndaenda netsoka ndichienda ndichimisawo mota. Asi chandichangosava ndechekuti tichasvikawo kumba ndiri mupenyu. Ndipo ndakatanga kupindawo murodhi tofamba chimisa mota.
mota dzichirambawo kumira ndichitofamba ndopanda kuzwa kuti I think ndandasara nezvekuma I think 5 to 6 kilometers kusvika Messina ndopa ndakarara kuti number 3 ndokamira usiku ndopandamirawo nechimwewo chimotawo ndobva ndisiwa Messina ndobva ndapindawo Messina ndikatanga kutoonawo ndakatozoona kuti akushuwa kune mashoni akawanda namalacha chichi ndakutotaurawo nyaya yangu but hapana kwasa wandibatsira futi zvakare ndikambozama kutsvaga basa futi ndiri imomo but nyaya yainetsa ndeyekuti chitupa ndandisisina so saka vanhu vazhinji zvainetsa vayanetsa kuti vandibatsire ndangorarama ndichitsvakawo mapesweki chichichi ndichingopawo 200 chichi mwana nemwana achibatsira nechanacho mwana kupawo chikafu mwana kupawo chingwa chitorarama pamwe pacho nzara inotokurowa zvokuti unokwanisa kusvika pezora kukati akandingotovhurawo mbiri ngati tingogarirawo padya munhu akasiya ndidyewo chikafu kuti ndiwane kurarama then number 3 ndiri Messina ndobva ndati alright ndopabvunzawo vamwe saka makaizi angaita mangani kusvika kubva Messina kusvika kuboda kuZimbabwe kusvika nzangu ndasati 30 kana kuti 31 papa ndikati alright asinyaya pandakati rimwe zuva yanga iri Saturday kuti aenda kutoenda kuZimbabwe ndasimuka kuma 8 ndapinda murodi makuseni tosvika paboda kuma past ndifungoka kuma 2 kwati kuma past 2 ndasina hangu time ndangofungidzira ndasvika paboda hapana wakandibvunza ndichingoonawo nerodi takafamba nayo yatakabva nayo iyeni svika ndadzoka kuZimbabwe ndasvika kuZimbabwe ndikati plan ndepi ngati ndoziva kuti kune mabasa anoenda kuseti pedu kutobvunza wokurengi ndasinganyatsokuziva ndichifamba ndobvunza wokurengi ndobva ndasvika wokurengi kwekuya ndokumbira kumabasa day number 1 vakandirambira kati atoda mari simusawa mastori akawandisa munhu achingoti tiri pabasa inewo ndiri pabasa so zvinozondiremera ndokutorarawo kurengi kuya the following day ndobva ndadzara samakudzokera futi ndobva ndaona zvarambisisa ndikati asikandoita sei ndatotorarawo mbridge ndikati day number 3 ndikati aenda kudini ndakatobva kwandakatobvawo kuSouth cheka ndidini ndingotosa mama muZimbabwe ndikufamba ndichimisa mota ndichidii ndichitoenda ndisacha pasina chinguva zvati pa 3 days ndagara muno mudendati ndendatoenda kumberi saka pandakamuka makusenseni ndakamuka zuva risati ratobuda kusvika toti svibirei ngati handasi ndikatofambawo ndikwanisa kufamba zvekuti ndoenda amene pandinokunetera ndodini ndozorora koko ndichingoenda ndopandakamukawo makusenseni zuva rabuda ndobva ndatoenda pano vanisi masvingo 10 off pandangosvika paya pano pandangangoti ndoda kurara ndobva ndakatopinda pane chimwe chipirichi ndobva ndatorara kwakutoa kuma 12 11 ndobva ndakasaonawo varume vachitofambawo nepolisi ngati vandanezveiko nasenoti drugs handambotozviverengi ndobva ndati ndoda kutorara ndobva ndakaramba ndakarara papaya vama ndobva vatoenda kumberi ndobva ndatombomuka ndikati asikandoita sei ndatatova nenzara kwatova kuma 1 ndobva ndakatevera ndikati handakuenda kumba kwakatombosasa kunaya ndikati ndakuenda kumba ndobva ndapinda murodi ndichitofamba tofambawo chitomhanya ndasazvisa ndisazosangana nevarume ava futi kumberi ndati ndakuenda indoroenda kumba ndobva ndakasvika pakovapa ndikatobata bhana vakomana asi handisi kuona kuti nditi vakomana vaya zvambouya mupfungwa nekuti chameni vanhu vakabata like zidishi ameti zichira vakabata kuti ndipo ndakasvika pavari ndikati ndotovamhoresa papaya zvoenza ukuindepi ndotaura nyaya yangu ndotoenda kuchimanimani ndoenda kumba ini ndoenda svika netsoka ingati tikuenda kugara netsoka rabata ndikati hai munopenga mungabva kupedbechi kugarare muita nezvei zvikanzi ndotokutaurira ndobva ndakamanya kumberi kwebhana ndonoverenga bhana ngati bo saka handei semunhu akangojairawo hake zvekutongorarama zvekusangana vanhu vakasiyana siyana handina wei yandaikwanisa kutora naye kana kufunga pfungwa dzevanhu but ini chandaingoziva chete ndechoziva kuti upenyu nhayo yebenzi chese chauya ngotora kukandemnava that's why ndakangotofambawo nawo ende akandibata zvakanaka kumana kusvika vatonditaura kuti pachafambawo togona kutsvakira mari yebhasi tikawanawo mari yebhasi kuti aiwa isi pressure handei titofamba zvikanza hati tingotosvika kuharare kuti hapana chikaipa ndona totofambawo zvakanaka tichionawo kuti shuwa donzo rakafamba navo raka remadrugs vanhu vakuparara remadrugs
because titori nemarelatives akatokanganisikawo upenyu hwavo nemadrugs. Okay. Tirofambawo uchitoona kuti hazvoshuwa uchitodzidzawo nekupedzisira taona kuti zvakashatira madrugs akashatirawo zvakati svikawo tisvike pano nhasi. Okay. Inyaya yakaoma. Ndoda kudzosera kumashure zvedu tichifamba michana. Uyu mukoma wako akakutora uyu kumusha kwenyu wati kumusha ndikupi zviya? Chimanimani. Yeah. Muchimuziva kubva kare? Kubva kare chingorotowanana asi kuti vanga ari munhu anga ari kumberi kwedu pachikoro. Zvoti kumombe tese toendawo tese havatori vanhu toti kana titori kumombe ndotoenda kukoma totidzoresa umombe kara tikatofunga kuti ichi handichigoni ichi kuti titobetserana just like tikatobva muraini medu isu tikatoenda kuraini roko tikatonodena titoziva kuti titoreva kunana blas tinana blas kana vana blas varipo hatirohwe. Iye aitiwo ari kuita basa rei kuSouth? Aiti anoita zvekushanda mine. Kumine? Yeah. Okay. Saka iye aiti basa rakuwanira nderipiya? Hanzi ririmo pakati pani peri pakutoda vanhu vakawanda ndeni vanhu kutotota pamaini ipapo. Okay. Yatotaridzawo maudhiyo tichitotaura kuti hai ukanoona munhu basa yanawo kana chero wanokwanisa ndaona mufana wangu chichi. Aito maaudio? Okay. Asi achiuya kumusha uko aitozviratidzawo semunhu ari kutoshanda zvakanaka muchitomuyemurawo? Aitoratidza kuti munhu atoriwopo anotogarawopo. Okay. Then kwakuti ndakuwanira basa. Rainzi ndekupi kuJoburg? Ndekupi kwamaifanira kuendesa pia? Tafana ndaJoburg. Johannesburg. Okay. Watizvo ndiye akatoti handozokupa mari ndibhadharire? Ndibhadhare pakuyambusa. Pane vanhu vanoita zvekuyambusa vanhu pabhodha paya. Okay, wanga usina passport? Iye anga asinawo? Iye anga asinawo passport osati mabhodha chayamba. So panzi toda ma400 then ndobva ndati zvikanzi handasara ne100 US akatondaridza 100 US akabatana ndopa mari yako kuti ita kumberi. So ndobva ndatombhadharira pasoti tizopesana papa abva ati iwo chitongosara chitoidi chitamedzi dzako watonikanganisa uchimedzi dzangu achitoramba achitofamba achitoenda ende ndizomboziva kuti akazombotora weipi handina ndikatotadza zuva kuti wazotora weipi kana phone number kana kudi phone number dzake dzendaizo ndedzemuZimbabwe. Okay. Itamedzi dzako? Iwo kunhu kwausingazivi? So zvozopembuka zvozofunga zvezvekuti munhu aenda nemari yangu inenge yatova too late munhu anenge atoenda. Iwewo zvakakubata sei wabviswa kumusha uko nemari yako wasvika kupolokwani kwausingazivi unosvika unzi chiita medzi dzako uriko? Zvinorwadza but semunyika mune vanhu vamwe vana vachingokuudzawo mashoko akasiyana siyana. So pakuudza mashoko akasiyana siyana unofanira kugamuchira zvese but pane mashoko anovaka nemashoko asingavake. So unotora mashoko anovaka then munhu anochingokudza kuti inoona kada isusu ndo mawira takatoita kuti tine hama zedu tine vanhu vatotozva vakawanda vakadini vakauya saizvozvo but vakazongotobudirira. Vamwe vakatozofa kana kuti unogona kusasa kurarama but autozivi zvaitika pamwe achida kuchekeresa kana kuti wada kuurayisa. So chakaipa chaitira kuti chakanaka kuti chaivharira chakanaka chakashata ichi chatovharira chawatirwa chakashata ichi papane chakashata chikuru chachida kuitika. Saka iwo watoitirwa chinyasha pane zvatoitirwa zvitori izvi zvakatonaka because watosara vari mupenyu because hauzivi kuti watozofa kana kuti pane dera yatoronga ratozokona. Okay. Saka alright wataura kuti zvakaitika munani zvese izvi? Muna June. Iye June watatu last month. Okay. Kumba manje vabereki? Kumba ndogara natete mumwewo anombopota achiuya mukoma kuti mukoma but asi mwana wamunhu atisi mwana wamaiguru. Tiri kugarawo navatete nekamwe zvana zvidiko pateni. But sekwedu kumakomokoneza network. Foni yatete dzairamba foni dzese dzendaitofungidzirawo kuzivawo nemusoro hapana foni yakakwanisa kubatika. So zvinhu zvakavanditorerawo time yekuti mumwe munhu aitokubvunza kuti samafonerawo kumba but kumba kwacho dzinamba dzairamba. So munhu azobhelieve manje kuti kamuudza kuti ndo namba dzacho dzaidzoka but munhu anenge akutoti alright namba dzako dzisikuita ndotodzoza.
wantaura kuti iwewe wakazobirwa uriko uri mumastreets imomo. Yeah. Wakabirwei nyatsokutsanangura zvese zvawakabirwa? Mamuine hembe dzangu nekamwe kablanket mafilisa zviya zvinongokwanawo nefoni nechitupa. Nechitupa? Yeah. Zara usina. Asi iwewe before wanga uchirarama sei kumusha uko kuChimanimani? Kuchimanimani kunoita zvakawanda. Ndochingotsvagawo zvimabasa pazvimapart time. Ngonokwanisa kunzi yauteme mabanana apo toenda unotema pamwe vamwe vanochingo mabasa akangosiyana-siyana ekumusha. Especially kuChimanimani ako kunoona haya. So akuwanzi kushayikwa zvekuita zvekuti magadeni watoti akushayikwa zvekuita. Asi kuchikoro wanga wakaendako wakabesa? Chikoro andinazopedza ndakazogumira paform 2. Okay. Nyaya ngati ndasina munhu anibhadhara school fees, so kutozoendawo nyangwe kuzopedzawo primary yangu andinazopedza zvakanaka because nenyaya yekuti ndandisina munhu anibhadhara school fees. Okay. But chikatozondisawo kumberi ndatambawo bhora. Okay. Bhora ndakandisawo secondary ndikanodzidzisa kumwe kunonzi kuchibiwo kuchibi high school. But nyaya yekuti memuri machabhora chikoro memuchidzidza utori neshungu akuri kukwanisa kupasa but taidzidza chikoro but nguva zhinji yedu taikwanisa kudzidza kubva makuseni kusvika na 11. Okay. Tubva na 11 takuita training yebhora but takazoenda kuitikawo manje takazonokuwarawo. Okay. Zvekuti ndasingachakwanisi kutamba bhora zvekunguva yakareba. Okay. But ndopandakaona kuti zvakafanana zvikatonza saka chimbotoenda kumba kuza ndikatokuwara zvekuti kana ndikatomira pamakumbo angu atosiyana. Okay. Totozoona ndikati makumbo angu asiyana kusvikawo kuti ndadzokera kumba hauzouya tichazokufonera wamborapiwa uri kumba uzouya kusvika ipapo ini zvanitorao time kuti ndipore. Kuchipatara kwacho kochitoziwa mari but mumwe wacho anofanira kumirira kuti akupewo mari kuti urapiwe. Kana bhandeji racho chairo chipatara ndakanyimwa chipatara kuti hatina mabhandeji. But yanga iri like scholarship kai? But akanibatsirawo zvakandibatsirawo nazvo papo kuti matese kutanga kuenda kumbawo ati tichazokufonerawo but hapana zvakazombouyawo. But ndiriko kumubhandaisa maenda kuchipatara but mabhandeji kana mushonga kana chii kana paraseti kuti kumbonyaradza marwadzo charo rashayikwa. But ndakangorambawo ndiriko kumba. Okay. Ndichitorwadziwa nditombofambawo nedondoro ndichitorwadziwa. Svika ndapora svika ndatanga kuti alright ndakuita what this way forward nyaya yechikoro hapana ende palife pacho nani hapana munhu kwanisa kutengera bhurugu hapana munhu anokwanisa kutengera hembe. Saka svika ndaona kuti alright kutsvaka mari kuri nani tichitange imwe new life. Okay. Ndopandakatanga kuraramawo ndichitotsvaka zvimapart time zvangu ndichidira pambawo ndizvozvo zvingoraramawo navatete zvichitokura svika ndafunga kuti ndikatova plan yekuenda joni pamwe sezvo chiona vamwe vachiindawo vachidzoka vakachinja South Africa. Yakati dini tiite wemedzi pamwe tokwanisa kugurirawo tikasvika but takazoona kuti haiwa upenyu kumhanya handiko kusvika. That's very sad. Anyway, iko zvino nemakore mangani? Izvo ndane 20. 20 years. Yeah. Iwewe upenyu hwako iko zvino izvi zvaitika zvakaitika izvi munhu akakutsotsa akadii akakusiya uko akadzoka wakufunga chii nezveupenyu hwako kuenda mberi? Zvinda kutokofunga kuti ndakutongoraramawo ndichienda kumberi ndichangawo kushanda ndakufunga kushandawo nezvandinazvo patime iyoyo chandisinawo handina. Handikufanire kugara icho ndandisina kuti kana kuzochivawo kuti zviriitona ningi zvisina nindirarama nezvandinazvo because kuti chiva kuti zvinoitona ningi ndo zvakazondipedzazve mudambudziko rakazondidzosera kumashure zvekuti pamwe dei ndakashandisa mari yangu zvine musoro mari yose ndakashandisa ipapa zvakutondorwadza kuti mari yangu ndandinayo yakaendera pasina. Saka ndatova nestress yekuti ndinotora zvachimwe chitupa chichada zvimwe mari saka zvakatondikosta sokurarama nezvandinazvo panguva iyoyo. I think zvinondibatsira. Kona uye mutambo bhora waunoita uyu uchadzokera here kuground kana kuti zvakatopera? Handichiri mudiki zvokuti ndikachoita kuti ndidzokere kubhora ndoda kudzokera kubhora but nyaya yekuti iripo nguva yekuti unokwanisa kudzokera kubhora kwacho but kwekusina zvekwekuchikupa manje training kwakanaka yarambizi but
bhorawo rinoda rine zvauri rinozokwanisa kukupa kumberi uye panyaya yekuti urati unongotamba bhora but harina zvauri kuzokupa muupenyu but kana uine backup yekuti ndikabva kubhora ndozova ndichitya chakati zviri right. Ko kuchikoro ukapiwa mumwe mukana wekuti uendeswe kuchikoro ungautora? Mukana wechikoro ndotoda. Zvanga zviri seiwo kuchikoro wanga waiona here kana kuti waoneswa? Kuchikoro ndaiona. Zvanga zviri nani? Saka zvinhu zvakanaka izvi. Iko zvinoda kupa nguva ino Terence kuti utaure iwewe zvishuwiro zvako zvemwoyo zvaunoda kubatsirwa nazvo kune mhuri yeZimbabwe yakakutaura uchinatsa kudononodza zvese zvaunongoda kubatsirwa nazvo pari zvino nekuti iko zvino uri muHarare kumushandi kwaChimanimani ende kumusha uri kuti waigara natete uchingoitawo mapeacework but iko zvino uri muHarare wakaunzwa nekuda but ndoda kuti utaurewo rubatsiro rwaunogona kuda kumhuri yeZimbabwe yakakutarisa panguva dzinedzi. Anenge achikwanisa kundibatsirawo kana nebasa chairo kuti pabasa kana kuti rekuita zvokuita kuti ndikwanise kuonawo kuchengetawo futi nevakanichengetawo kana kuti munhu ane achikwanisa kuti chero kuti ndichimushandira achindisa chikoro zvinhu zvakanaka. Uchishanda uchienda kuchikoro? Achindisa chikoro zvinhu zvakanaka. Kana kuti munhu ane zovawo kuti right chero ina kusport ndoita kana kuti anokwanisa kundibatsira nepekuti ndichienda kungu sport pangu ndichizoziva kuti ndoona pekudai pakanaka pekuti ndine backup. Okay. Iwe mumhuri menyu une vamwe here vaning'ina kana vakoma? Chotika vaning'ina vakoma variko but mundaraunda wangu manje zvatakaita takawanda but nyaya takazoseparate nenyaya yekuti mundara vakasima mundi yakawanda. Okay. Variko here baba? Havasiko. Ko amai? Havasiko. Okay. Asi vekuna vemudumbu ramai vako muri vangani? Ini ndini muhombe but ndini vamweniwo vakazoiteka kumashure yavariko but nenyaya yetime kuti ndakapesera kubva konde chimudiki. Okay. Saka unobva wakurira kwana? Ndikazombokura naMamza. Ndikazodzokera kwana Mundara ndati kure kure. Mundara social only sasa ndanga ndikara natete. Aiwa. Tinotenda nenguva yawatipa Terence yekutsanangura zvakaitika kwauri. Ndinovimba ruzhinji rweZimbabwe ruri kukonzwa. Vadiwa vatariri, ndiyo nyaya yatanga tinayo. Terence Mpofu mukomana wechidiki akanyengedzwa kuti kune basa kuSouth Africa kuJohannesburg nevamwe vaigara navo munharaunda kuChimanimani. Asvika muPolokwane umwe wake akabva ati shamwari chiona yekutamba ndakuita zvangu. Iye akabva anetseka paya ariko kwakuzotorerwa ubirwa zvitupa kwakufamba kubva kuPolokwane kusvika muBed Bridge. muBed Bridge paakuzofamba ndiwo paakazosangana nevakomana veHealers Zimbabwe nobva vazofamba kusvika kuno kuHarare. Izvezvi ari muHarare, mukomana wechidiki anoti ane chipo chake chebhora. Akatombowana scholarship yebhora ari zvakamuendesa kusekondary school. Akagumira form 2 akazokuwara asi akazopora. Chinhu chaari kukumbira ndechekuti awanewo kana basa, woshanda basa achiendeswa kuchikoro, kana kutiwo vamwe vanogona kumubatsira nesport yake yebhora raaitamba yakambomuwanisa scholarship, achiwedzerawo futi chikoro chake achikwanisa kuwana kuzviriritira. Ndo nyaya yatinayo. Nyaya dzakadai dzinoitika kwakawanda, dzinoitika muZimbabwe munomu, dziri kuitika kune vazhinji. Vamwe vanodzimirwa mafoni vachizowanikwa vachitambura, asi tinotenda nekuti akazosangana
maoko akanaka anomusvitsa pano nhasi uno. Tosangana mune zvimwe zvirongwa anokonekai. Ndisimba rashe wekwazvidza nchionekerawo Julius Patson akabata mushini wedu. Bye bye.